right, mumastreets esocial media manoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Pane chimwewo chiri kunetsa chiri kusegulata chemukomana ari kunzi iye akabatwa achiba, and then muridzi wemudziyo waakaba akabva amutumira nyuchi dzikabva dzamumomotera maoko ake. Mufananidzo wacho ndoda kuti ndikuratidzei imi muzvionere mega. Totaura nakumen section kuti munofunge nezvevanhu vanogadzira mbavha, anditi vanhu vanotogadzira mbavha, kuita zvemushonga kuitira mbavha. What do you think about vanhu ivavo? Ndichida kukutendai nesupport yese yamunotipa paSaint TV, basa richienda mberi. Also don't forget kuenda unofollow our Facebook page rakanzi Saint TV. Ndichitoti thank you very much nekuramba muchitsigira. Thank you very much. Apa takutopinda takutodongorerawo muzana, anditi tiri kumhanya tichitoenda ku 100,000 subscribers very soon and very soon. Ngatirambe chikurudzira hama kuti dzinge dzinofollow nekusubscribe to our YouTube channel. Ndichitoti murisei kwese kwamuri. Mufananidzo wandoda kuradzai ndeunoyu. Mufananidzo uri kusegulata zvingaite muchinda uyu ari kuratidza kuti anga akaba TV. Obva atumirwa nyuchi according to zviri kutaurwa mumastreets. Hanzi akabva atumirwa nyuchi nemuridzi weTV, ndo dzakabva dzamuaresta, handiti. What do you think mbavha zukuru? Kubirwa, ini ndakambobirwa. Chinhu chinonzi kubirwa chinorwadza. Ameno kuti kana tichinge tabirwa tingasvikere pakurwadziwa kusvika kuma extremes ekutoti unokwanisa kutoitira munhu zvemushonga, kana vamwe vanotorova kana mbavha yakabatwa. Vamwe vanotorova kutoita vachauraya. Mukaona panorohwa mbavha, zvine zvakaoma. Tingazviti zvinhu zvakanaka here kana kuti kungosiyana nazvo pakusvika pakunobata mishonga nekudidi uchibatira mbavha? Ameno munozviona sei vazukuru? Munotiwo kudini? Ndataura nemucomment section. What do you think about this video, about this post ratakuradzai, picture ratakuradzai? Also nenyaya yembavha dzarura kwese, mbavha dzarura pese. What do you think? Ngataura nemucomment section. From Uncle Saint, the only Zim uncle, chilast born chemba mana mai venyu, ndichiti much love.